Makadi mama. From prophet. Yeah, that is what Ina nangu vamoresa ini. Mabakupi mama. Mozambique. Mozambique. This is my day. Vanonyepa mama. Mozambique hakuna mazita akadaro. Munonzani mama. Nozi kudanga. Aiwa hakuna nakuda kwashe ku Mozambique. Now listen to me now. Ndakakurira kuna prophet asindiri Mozambique. Asi muri ku Mozambique. Chiregedza nditaure nemi Mwari kuitire zvakanaka. Chekutanga ndaoneswa imi muri munhu anoshinga shinga. Nekuti pane nguva yamunoita zvokurima rima. Asi dambudziko ripo nderekuti zvamuri kurima zviri kubiwa. Zvinopera ngembavha prophet. Saka ndatumwa naJehovha kuti ndikubatirei mbavha live and direct mumunda imomo. Now listen to this now, mama. I am looking in the realm of the spirit now. Ndaoneswa ini kuine hondo dziri kunetsana nemi. But ndateerera ndikanzwa, is it Givi? Is it Givi? Gift. Ari kupi Givi? Givi huya. Oh. Makutotaurisa zvanaka. Givi. Wangu prophet. Zviri sei Givi? Ziripo. Uyo mufana ndakurova iwe. Uri kurambirei chikoro iwe? Ha? Ari kuenda kuchikoro ere mwana? Kuramba prophet. Uenda kurohwa Givi. Oya pano, oya toni Givi. Oya. Fambisa yako Givi dowari. Tarisa kuno. Apa you see banja mama. Teereresai. Iye yu mwana unaona aine ramangwana rakanaka. Rakanaka prophet. Anogadzira zvimwe zvinhu zvandinoshati wazviona kupiko ma prophet. Anoita sei? Anogadzira zvimwe zvinhu zvandinoshati wazviona kupi? Kugadzira. Kugadzira akandononge icho necho chinofamba. No, are very talented. Chinofamba shuwa. Hey, are very talented. Chokwadi prophet. Iyo kuMozambique 14 unoziva kuti chinonzi 14. 14 ano. Eh? 14 ano. Kachi? 14 ano. Saka une makore mangani? 14. Anonomera. Now listen to this now. Ndakungogadzirisa asi uyu is going to be an engineer. Ndizvo zvataura Jehovah. Mazvita munhu waMwari mazvita. Now listen to this now. Jehovah Rapha makanaka. Jehovah Rapha. Thank you Jesus. Munaenda kuchechi kupi? Ndiko kuJehovah Rapha. Jehovah Rapha. Ndiyo chechi yangu. Jehovah Rapha. Jehovah Nisi. Jehovah Nisi. Now listen to me mama. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Nogamuchira munhu. Chekutanga ndechekuti pamuri pane ushumiri uripo. Ndinotenda munhu. Kureva kuti imimi munofanira kuita mufundisi. Ndinogamuchira munhu waMwari. Zvakatomboitika. Zvakamboitika chii? Amunomboitika SEO group leader here. Amunomboitika SEO group leader here. Ndanga ndiri sera group leader. Jehovah Rapha. Jehovah Rapha. You are Jehovah Rapha. Jehovah Rapha. Listen to me, mama. I am looking in the realm of the spirit now. Pane nguva yekuti munozvidzikisira pasi. Nokuti munenge muchiti ndikaparidza vanhu vanozoti inini handina murume saka ndoparidzei. Inini handina Jehovah, paridzai zvakadaro muchembere. Ndipei ruoko. Bless you in the name of Jesus. You are free. Jehovah Rapha. Kumashure uko ku-overflow uko. Kunenge kuchi vanhu vanenge vachindiitira siriso. Ngatigare pasi.
I want to dance with everybody. Are you ready now? Goodness and Mercy Ministries with Prophet T. Freddy presents Gweru Revival Night on 27 February 2026 from 9 p.m. till late. Yes, munhu wa Mwari vachange vari muGweru. Man of God, Prophet T. Freddy, uzabe khona eGweru. Mhlaka 27 February 2026 kubva na 9 p.m. kuze kuse. Ali's Building, 2nd floor, 6th Street, Gweru CBD. Page Gonezesa. Mukana wema one-on-one na Man of God, Prophet T. Freddy unenge uripo. Gulabo abafisa ukubonana lo Man of God, Prophet T. Freddy one-on-one. Ithuba likhona. Contact 0778 059 270 0778 059 270 or 0712 528 094 0712 528 094. WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886. 27 February 2026 Gweru Revival Night na Prophet T. Freddy le Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.